So muri Zimbabwe regai nditaure ndichidai so right now situation in Zimbabwe is very interesting. Right now the tension is building leading to 31 July. So a lot of police officers inini kwangu kutaura nevanhu changu chandoida kunzwa ndechekuti imimi boys muri kuti chii mukati. So anyway, muri Zimbabwe, remember ndikusvera nezuro I reported about nyaya yepolisi yekumasvingo somewhere kokuti mukuru wepolisi anga atosaina but is not yet announced publicly kuti yes to 31 July andini. But you have to understand this right now. Now I want to tell you and give you the full information of what is happening within the military, within the police. So Zimbabwe, I had a deep talk na comrade Takawira, who is in the military intelligence. So comrade vari kutiudza about the police, about the Zimbabwe Republic Police, which is very important because this guy vari muintelligence, and muintelligence kunoongorogwa munhu wese kubva kupolice kusvika kueverything. Numbers are not supporting ED. Numbers are not supporting ED at all. Now, I think most of you right now, so there's breaking news here. ED again just made some shifts in the CIO, the Central Intelligence Organization. I know a lot of you vadziona news dzirikutendera machannels akasiyana. Now, you have to understand kuti the biggest weapon inoshandiswa na President Emerson Mnangagwa kana kuti kubva yaishandiswa na Robert Mugabe, kubva yaishandiswa na Ian Smith, because chinhu chinonzi Central Intelligence Organization CIO yamuri kuona chinhu chakaestablishwa nehurumende yeudzvanyiriri, the colonialists, anditi ndo vakasiya vaestablisha chiCIO, because CIO chinhu chamuri kuona ichi chiri very dangerous because chinoseva an individual, the president. Now kana mukanzwa imi muchinzi muCIO maitwa mashifts at this current stage, kureva kuti Mnangagwa's problem here is his own intelligence organization yacho yaari kurelaya nayo kuwana information of what's happening on the ground. Now the problem is this. The problem according to data, if you connect my dots, you see the problem ndekuti Mnangagwa kana CIO akamuudza zvaasingadi, he goes ahead and to take him as if he is an enemy. So now comrade Takawira vari kutiudza kuti machanges amuri kunzwa nezvawo ari kuitika muCIO, it's all because of the Zimbabwe Republic Police. It's all because of the Zimbabwe Republic Police, right? I know now mavane questions with okay, super. Pinda deep nayo tinyatsokunzwisisa nyaya. Of course, that's why muri panapa, because I have all the information, I have gathered all the information. Kuti how did the maCIO aita end up achishafliwa achidzingwa nenyaya yeZimbabwe Republic Police, right? So the whole thing chiri kuitika panapa, it's pressure nenyaya ya 31 July, pressure nenyaya yekuti Mnangagwa is scared kuti vanachiwenga are going to take this day as an advantage, and he knows this other thing kuti mapurisa, masoja, civil servants, mapurisa nemasoja vacho vakakosha, they will turn against this regime, they will turn against Mnangagwa because havahori. But now let's come exactly to the Republic Police. So the intelligence, the CIO, the intelligence Mnangagwa, according to the alleged information iripa news desk, the guys have been after the police, a top brass, the top policemen. They've been after them how? Surveying their loyalty, testing their loyalty. Remember my CIO, vanhu vokuti vanenge vakatogona kutopfeka ordinary hembe votofamba vachitaura vachimwa vanhu nevanhu doro. Izvo vanenge vachida kuwana kuti vakaenda to mapolice station akawanda akadii, vakataura nemakomishina ariko, vakataura nemachief, vanenge vachida kunzwisisa kuti how is the atmosphere munyika, will these policemen stand neregime iripo iyi and order mapurisa kuti arove vanhu aite sei kana kuchinzi vanhu vazara zveshuwa mustreet.
And CIO in this survey, in this intelligence gathering, according to the information iri panews desk, the guys came back to Mnangagwa telling him kuti over 75% yemapurisa, they are in a neutral ground whereby they will give in quickly as soon as vakangonzwa kuti sure vanachiwenga vapindira or anything, they will not stop the people at all. About 75%. Now 75% muri Zimbabwe haisi number yekutamba. So Mnangagwa achinzwa izvi, according to the alleged information iripo, wasn't happy, and the pressure, the tension inobva yakwidza because ari kuona zveshuwa kuti chi ari pama1. So the guy, remember, let me get into this. So remember, Mnangagwa wakashafula director general we-CIO kwete kudharadhara, ende takakuudzai pano pamuzinda wevanhu vanogara pano vanoziva, takakuudza tikati the reason why director general akabviswa pachizoiswa aripo izvezvi Fulton Mangwanya, handiti papabviswa hanzanu anga abviswa. The reason why anga abviswa takakuudzai kuti vakomana vakaita again this field intelligence gathering about the biggest threat to national security muZimbabwe at that time, and then vakomana ndokuuya nemareports aiti it's cab 3 itself. Mnangagwa again, kana wamupa gathering asingadi, he thinks kuti you are against him, uri kuda kumuita aite give up on his dreams, so he will look for another guy, a yes man. And ndosaka muchiona chiri chimu chaMnangagwa chiri pama1 daiso, because vanokuudza kuti anongori ma-yes man akatenderedza Mnangagwa, vanhu vekutoti they actually figured out kuti mufesi uyu chaunofanira kungoita iyoka kungobvumirana nezvaari kutaura, whether ari kutaura zvisina basa, ari kupenga kutaura kuti iwe chingobvumirana nezvaari kutaura, ukangobvumirana nazvo chete anokuchengeta padhuze, ende kana ukagara padhuze zvoreva kuti uri kuwana access to state resources, to government contracts, etc, uri kuhla. And so my yes men esai haana basa noti kwanzi Mnangagwa wawisa policy ipi or whatever, they just want access. Wakazvitaura vanatonga ranongora ichizvitaura, hanzi chimbopai 2 mwezi timbohla tiwedzere kuhla, and because obviously muri kudlavo izvezvi, ndimi vacho vari kudla izvezvi, muda dzimwe tiedzi. So muri Zimbabwe makatarisa nyaya iyi yamuri kuona tiri kukuudzai kuti it seems like the police havana side chairo chairo rekwaMnangagwa ndio ravasiri. 75% according to the alleged information iri panews desk. So ndo mamiro akaita situation right now. Remember, more fire, to drop more fire. And remember, na 7 manheru, nezuro it was a Sunday, takangojambira tikati chiSunday. But of course, from today going forward, every day na 7, maybe tichijamba ma Sundays, every day na 7, tenge tine live broadcast, but tichipana na the full picture, what's happening in Zimbabwe and also what's trending. So that is one of the most important videos that you should watch. So stay panapa neni Super Nexus wechidaka. Peace.